Muma streets ya social media ma noskora nchona kutinyaya ziru ufamba senda zoka zwakare kutindiku zivise kutichichiru kuitika muma TV mana enyika. Kuna wasa ngandi zive watanga kundona onasi aiwa inini ndinonzi Uncle Saint chanjazi cha maevenyu chi last born chi gotwe chembama na maevenyu. So zwandai itaka ndati ndi zoke ndi uye uzokuza inyaya ziru kuitika munyike ya Zimbabwe. Se kutawura kwa tarambo ita kutizoni aiwa. Tiri change tripo kukupaima updates ezri kuitika mwenyeke ya Zimbabwe. Zino manero ano na uya kutindizo kupayo update yezwa itika kwa mutare pa Christmas pasandidi pa itika Tsaona ya shungurudza, Tsaona ya Rwadza vanu wa jinji uskuru seiva yuona. Aiwa nchida kutenda ine kusupporta kwa mnu tita pa Saint TV. Aiwa kana msati ma subscriber, don't forget to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget kuenda kuno like kuno follow our Facebook page Rakanzi Saint TV. Aiwa zwara na asin chiti happy birthday to myself and it. Aiwa ndakura, ndakura, chero zwazo msina utenga madrinks asi, aiwa ndakura. So nyayanda wea na yi Tsaona yaitika pa Christmas pass. Pa Christmas pass ndofunga mnopa zwa pae patino teremuka gomo kana tichiva tichiva neche kuarare chipini takupinda mamtare. Tino teremuka gomo tijizika ipapo pane Tsaona yaitika mabazi mairi arikunzaita mawekwe duma duma asangana pane bazi rapinda muleni musiri maru obano sanganidzana rimwe bazi rikibva rabuda robva ranodzika muteru wepa Christmas pass uye rikibva ranosanganidzana nemuti. Chinova chinhu chinorwadza, chinhu chinoshungurudza nekuti mbazi umanga mune according to vanga vaona Tsaona nevakwanisa kubatsira kuburutsa vanhu vari kuti zvoni manga mune vanhu vanosvika ivo vanosvika ivo kuma 18 kusanganisana nemuchairi. Vanhu vese vazosvika pavabuditsiwa muchairi akavave kupedzisira nekuda kuti paanga akagara munozva papa panochairi ari pamanikidzwa zvakanyanya. Tichitenda Mwari nekuti hapana afa handiti pa Tsaona yakaipisisa kudai Tsaona inorwadza hapana afa zvichireva kuti ndimwari achengeta upenyu hwevanhu vake handiti kune vakuvara vese tichiti we wish you a speedy recovery kupora nekukasika. Ndichida kungokurudzira vatyairi kuti patiri kufamba munzira ngatifambei zvakanaka nevabereki pamwe nevana vakuru nevadiki tinge tiri tinochengetedza upenyu hwedu pamwe chete nevatine takatakura pamwe chete nemidziyo yatine takatakura neyatine chifamba nayo. Also ndichida kukurudzira muguta reHarare nezuro ndakapotsa ndadhumwa nemakombi sekuziva kwenyu kuti nzvimbo dzakawanda dzinomira makombi vari kudzingirirana varikuitana cats and dog nemapurisa mazuvano zvakanyanya. So vemakombi vakangonzwa kuti kwaita mapurisa vafunge kairi katatu vari kubva vasimudza kombi achitiza. So mungwariri vatyairi zvikuru sei vatyairi vanenge vachitiza nemakombi kuti munogona kutopinda mutsaona navo vakomana ivava. Also ndichida kukurudzira kuti mutemo ngative mutemo kuti ngatitsvage imwe nzira yeunge tiri tinorwisana nevatyairi vamunenge musingade isiri nzira inozosvika pakukuvadzisa kana kukonzeresa Tsaona mumugwagwa nekuti upenyu hwevanhu upenyu hwakakosha uye upenyu hwevanhu ndohunoda kuchengetedzwa kudarika zvimwe zvinhu zvose. Aiwa ini ndataura sasekuru wevanhu the only Zimbabwean uncle ndinotenderwa kutaura matv ose handiti. From Uncle Saint the only Zim uncle, what do you think nenyaya idzi dziri kuitika nyaya dzeTsaona mumigwagwa? From Uncle Saint for now and Hiti, it's much love.